Dumela dumela bakhulu dinyame tijen is here ndadzoka ndine nyaya iri kupisa akusikudyiwa rinopisa muri yeZimbabwe nyaya iri kusangana nayo panapa iri kunzi First Lady Auxillia Mnangagwa is currently in Belarus traveling in a tech registered Gulfstream 55TCAOG which cost is $11,000 per hour. She is accompanied by a large delegation of female business executive and a dance group, some of whom traveled separately to explore business opportunities and create synergies. Zvanotanga $11,000 kutaurwa ikunzi ndo ino costa this nigirini rava nigirina naro ravaenda naro iroro ravari kutravela naro $11,000 imari inoshandwa na civil servant for 3 years bose vakatarisa kuti $300 times 36 which is 3 years at it right inobuda iri 10,800 anenge achitoshoterwa kuti asvike ipapo ashanda 3 years atoshotirwa nemari kwete kuti atravel kusvika but kuti atravel pe 1 hour ndozvinhu zviri kuitika ikwe zvinezvi situation yacho majigirwo acho ari kuitwa mari ari dangerous ameno kuti pano vachafamba ma hours mangani kuti vasvike kuenda ikoko ne private jet iro costa mari yakawanda kudai so because pakanzi 11,000 kukana kuchida 12 hours vanofamba ma hours mangani kuti vange vanzi vasvika vaende ikoko zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika muZimbabwe zvinhu zvokuti zvinoto unotoshaya kutonzwisisa kuti watangira papi zvinongo zvifamba sei because wonaka saka civil servant or at least for example atese uya all human beings civil servant ada kuzofly kuenda ikoko anoshanda makore mangani tazunga ende ko bose 1 hour rikumurino kukostera 3 years kukana kati travel 12 hours zvichakostera sibizwa nemakore mangani ngari kuti 10 hours saka sibizwa vana davashanda 30 years kuti anga achi travel kuende ko kuenda chete watimo kudzoka 60 years lifetime years yanotorarama kuti ange kwanza ngo travel kuenda nekudzoka tisatatarisa mari dzikudyiwa kuti vachazonodya chi nevanhu vese vavaendwa nawo ivavo vanenge vachida kuzodyawo zvinhu zvakaita sei ikoko unoti mari yaspendwa nyaya dzakaita sedzodzo aumboone anti-corruption commission ichiuya uno investigate kuti mari yamuri kushandisa iyi mari yemuhomenyu here kana kuti mari yenyika havanei nazvo ndochimonzi aiwa ndama yevenyika but zvinhu zvokuti zvinenge zvichifanira kuongororwa imagine iwewo nekuonogara iwe for example nokugara kunzvimbo dzakaita kana sana airport kwakwa kwekuti road dzatori mahwani unogara kana kuti kumamusha kwekuti bhazi yatochatorikada kuti riende nekoko rinonyura mumadhaka unoita sei inogreda maroad mangani mari iyoyo imagine chimboita situation inoitika kana mwari kuzvipatara enda kupari kana kuhariri hospital inonzi mushongo muzvipatara hana mushonga vamwe vanyatsonzwisisa sinario iyoyo imbonopinda munoona vanhu vakakwara kana kuti for example enda kwaya kunonzi kuna vanhu vakatsva kana vana vadiki vanenge vakatsva mubereki anenge ari machichemari imo machiti mwana wangu achinzi ehe tikukurapira mwana wako but inotinga mushonga yacho panze unyatsoona situation iripo but ukaenda kune zvimwe zvipatara kudzidzi dzimwe nyika unongosvika everything manotreatwa opera kana zviri zvekuzonzi kutaurana nzi parodiwa mari mari inozotaurwa kuti tikudiwa but inini zvandaona paZimbabwe iko zvinezvi zviri kundishamisa guys 11,000 per hour mari iyo inokwana zvinhu zvingani iyo mvai ngonzi iri kuspendwa pakungonzi tiri kungoenda but Zimbabwe nzi yakanyarara mwana kana problem nazvo anenge achitoti pamberi nevanhu ivavo 23 handei navo muchienda kupi kwamunenge muchienda vawedzeri kunyatso flyer zvavari kuita izvozvo iti makangonyarara hapana ari kutaura panozobudikira kana imwe nyaya yemunhu ari kunonzi pakazoda izvo like zvamaiita musunwa panzi hanzi chamisa akanhingiri nabo 120,000 iri kunzi ida kuongororwa hey where is the bulletproof car ko mari iri kuspendwa muri kuiweka here nyika because at the end of the day uchazonokutarisa nyaya bulletproof car zvazvo kutaurwa zvacho wobva waona iriko because munhu anenge anonga asingadi zvekutaurisa kuti aravaradzidza kuti ndine chiri kubhanditi but kana kuti mari inonga anonga yakatochanelwa akaiswa mune zvimwe zvinhu zveparty yake achiita kuti party zvinhu zvake zviende kumberi but now imimi muri busy kungonyarara makangotarisa kudaiso ha 23 handei navo 23 handei navo vamwe venyu matonomalaiza kuhasela matokuti tatongoma hasela but wakutoona gagadzira ikonomi mari iyo inovhura mafactory mangani bose pachaspendwa kana almost 2 million hapana anokwanisa kuvapa pressure iyoyo because amaybe kana kuti munenge muchiti muchemberi wedu vanozomboita basa charity work zvotodawo kuongororwa izvozvo kuti kamuspendera akakacho akaka kari serious ehe mukurarama tisikurama but tiri kuti kurarama ikoko kana muchiti kwakanaka kwamuri kuita mwana wese weZimbabwe ngaakwanisewo kurarama kwakadaro ngaakwanise kuwanawo mukana yakadaro
sivose vanda chapindawo rini achatravel all that life rini because tese tiri vanhu at the end of the day. But anyway, it's a topic yekuti vanhu vakawanda havana nguva kana kuti havasati varedi kuti vanyatsotaura nezvazvo. But chandirikuda kukuonesai ndechekuti kune dzimwe nyika hazvife zvakaitika izvozvo zilongezi vanhu vachitambura makosti zakadaro ndovanofanira kutokatwa. Tarisa kuti Kenya ndoimwe ndoizenge iri kuitika purezidendi akazokere kana akungokata zvimwe zvemakosti kakuva kuti aiwa uku kwatichiendese mari kwatichiendese mari akutonzi iwe chitobva ipapo because vanhu vangatodhini wabwekana nazvo vanhu vangabwekana nenzara inenge ichiitika munyika handirikuzvona. Iwo imagine ione kuti nekunetsa kuri kuita zvinhu maomero akanyatsoita zvinhu chaizvo chaizvo ponzi imwe mari iri kushandiswa just like zvakangodaro izvozvo. Apavhurwe here kana chiindastri kana famu yerikungoti tingoemploye vanhu vana 200 zvotofamba enda mberi chimwe chikamu chatopera dhani kungonzi munhu hangu enda ikoko. It's a trip yekuti vanhu vaigonongokanzela mungoti handisi kuuya iko mangani matrips anokanzela iwa pachazobuda maresults here patrip iyoyo ndo mubvunzo muhombe watinawo. Pane zvazvo zvichazobatsira mazimbabweans here ndo imwe mubvunzo yatinenge tinayo. Anyway, muri Zimbabwe pangu ndasakura ndazunza dhinyaya yemetition ameno nyaya iyi muri kuionawo sei.